Taura. Ndepi yako? Endribo. Right. Pane vanhu vari ku izvozvi vaka ini zvandoda kutanga kutaura ndezvekuti ka handidi vari kuti mwedzi dzangu dzakukwana vari kutofamba vachitaura vakategera kushama muromo kuseka kunge dahwaso dzerendi pandogara mira varipo vandotoziva but hatitaure mazita evanhu handidi ka vakategera kuseka kuti totamboona kuti achaita sei kana kuti achandogara kupi kana kuti zvinhu zvake tichaenda kupi. Asi zvikukubaya baya stereki, zvikukubaya baya because akasi kekutanga uchizvitaura, but takazvitaura. But inini manje ndoda kuvataurira vanhu vacho ivavo kuti ka shamwari ka vachazoshamisika zvaitika zvimwe zvacho kuenda kuhauna zvawakaplanawo. Zvandakaplana zvitoripo, zvakatokunda. Zvandikuplana uchividzira vanhu nemuromo iwe kuti vanhu vari kuti zvakati, iwe une second option here kuti zvakaramba unoita? Unoita zvimwe. Ndati inini kwandiri hapana chinoramba. Handire ndiri kuziva kuti yapa mari, hanzi handi kuziva kuti yapa mari 70 mudare. Aiwa, ona yakanzi 70 ka mukomana. Yacho iwewe unokwanisa here kuibata? Shamwari, inini ndinogona kusevenza inini yekuti kuibata chete, kuiunganidza zvakanaka nediscipline yayo. Inounganidzika. Uchichengeta. Pazuva $2 pazuva, $2 pazuva. Uchiunganidza uchibva waita unosenza woisa muhomwe. Chimirani mbokutaurira one thing. Mira, aiwa, hakuna ndibhabhadzira, handisi mukadzi. Cha, kana munhu achitaura ka, iwewe kana wakutaura, ini ndokupa chance yekutaura ndendeka. Thousand. Chimbotaura, ndozotaurawo. Hatidi, handidi kuti kana inini ndichitaura iwe wotaurawo. Unondivhiringidza kutaura seko. Chimboteerera vamwe kani nai, wasida kumboteerera vamwe yekuda, chimboteerera. Munoda kudya nekunwa. Ngati chiona manje, inini ndine strategy yangu yandinayo, yangu strategy yandinayo inini ka handimbokutaura. Pamwe yabiwa strategy yacho kana usingataura, atoti nei pamwe yabiwa kakune mahura. Handitaure zvezvo zvestrategy yangu yandoda kuita, ende tori nayo yekutoti uchaona vanhu vari kuseka kakuti hanzi achagara panze, ende vamwe vacho ndiwe. Aripo. Mese muri timi. Oh. Ndimi makakatira kundiseka imimi. Atanga, atanga, atanga. Ndo amachera. Wapedze, wapedze, tachikuseka. Chimbonyarara kana ndakutaura ka. Cha, kana ndichitaura musatauriwa. Tachikuseka izvo. Inini ndoda kuti muzotaura ndapedza kutaura. Imimi ndimi vanhu vevamwe vanhu vacho vakamirira kundiseka kuti hanzi toda kuona kuti achaita sei. Asi tisu futi Muri two tisu imimi. vanhu vatokuudza zvekutaurwa nevanhu. Saka mahypocrites here? Yeah, Mahypocrites. ava ava Aiwa, Clinton, ndivo matitaura. vamwe vanhu vacho. Clinton, matitaura. Mubvumi- Achitaurwa nevanhu vatisingambvunzi. Ai, mukubvumira nezvautaura. Vanani ko imimi? Chokwadi ka, because vanhu vachitaura ende tatonosensa danger. Shamwari, unosenda danger yekuti Padzichakwana unoonekwa. Vanadzokera futi pasi pebridge. Ndogona Saka pakara. ndosaka uri kunza kuti maka isusu because tiri Ndati kukonzana. ndimi vanhu vacho makagadzirira kuseka. Tisu vanhu vako, toda kuti ugadzise nguva Shamwari, iripo. pandaitaura kuti pane vanhu vanoda kuseka ka, ndivavava. Tichakuseka because kuramba kuteerera. Vanhu tivavava. Tichakuseka kana. But iwe unofanira kuwanyadzisa ka kuti wasakuseka. Iwe waratidza kuti neplani yekuti iwe wakwanisa ku Taura plan yacho. Taura plan yacho, pamwe Cha, yakadhakwa plan yacho. Plani yangu ndakabvira kudhara. Ndeyekuita sei? Iwe mufana iwewe ka. Wamboti iwe ndeyekurara pasi pebridge. Mira. Wati ndeyekurara pasi pebridge. Iwe ndinobikirwa, ndati Aiwa, zvekuti aiwa. Ndati ndinobikirwa sadza namai ka. Ini sadza ndobika ndega ka, muriwo iwe unomboziva kuti 10 kg yeupfu inoita mari. Ah, kuda Ndati aiwa, ndati Chinopenga ichi, chinofunza chikatazo. Ndati 10 kg yeupfu. Handizive. Ini ndotenga 10 kg. Kuda ingona wakatengerwa ma kuda usazoganza uchidaro because maproperties wakatengerwa rendo wakabhadharira. Ndinawo kumba kwangu. Seke 2 liters yemafuta nda $2. Pana mafuta anoziya haasitoziya. Mawiri ari apa ambika machips mbunza mafuta akuita mari. $2. Ko 10 kg yehufu yacho ndamari. 350, 450. Hey, yeah, depending. Taura one price. Type ipi yehufu, right? Yeah. Type ipi yehufu? Palenda. Palenda. Ah, 250 Yeah, palenda. Palenda unotenga $4. Unotenga chii? Munhu anofanira kudya roll up meal. Ayi ukunda ubu yakune yakune yakune. Usadhipise usadhipise. Aiwa, asi kutaura chokwadi, tata serious. Dzoka titaure. Tazvinhu zviri serious. Mwana, we are worried kuti kana uri time yacho yakwana. Hatifanira kuzobatsira vanhu aya kuseka because tiri kumbokutaurira ka. Usate worried neni. Ah, manje toita baiginya. Imbomira. Toita worried newe baiginya. Kwa iwe unokuita worried neni. Uri shamwari yangu kana wazoseka unondipinde papi nini? Iwe unotadza kuita worried neupenyu hwako. Iwe Woita worried neupenyu waita hwako. worried neni vanhu vapaona. Bana, andawe wakapfeka ndinokuda. Timboona. Kudamira kana Andawe. wada kutanga nyaya ya. Kwete nyaya iyi. Kuda kuratidza vanhu chiko. Chiko chauda kuratidza vanhu. Hamina timbonzi. Kuti uye panapa wauya sei? Wauya sei panapa? Wadedzwa napakazona Ndakuti aiwa ndizvezvo. Andawe ndotenga ndega. Inatengerwa. Asa Andawe yako. ekudai. Handawe ino basa rego, handawe ndeyako. Pape papi. Pape papi. Inatengerwa. Iwe mandu wako ane basa rego, asine nawo mandu wako. Zinaro ana bhuti. Ana bhuti. Pana TV yongo singaone mumba mangu. Aiwa tati bhutsu. Ndaona bhutsu mumba mako here? Unopfeka TV. Unopfeka TV here? Bhutsu ndinadzo. Awopo type ne type. Type ipi? Sapa inonzi lazy. Aiwa. Ndo lazy pamangoma. Tiri kumutsiura kuti mwangu ona time iri kusvika. Iwe wakutituka isusu. Time iri kusvika yani. Yako iwewe. Eh, Handizotinetsa ka vanhu kwakunaya Ndokunetsa, wakambotibatsira chii? wakunaiwa ndakunzi koshamwari yako iri kunaiwe. Aiwa unonetsa. Ndaiona TV mumba mako. Manje amene ukatama ini shamwari isiri bo TV yako Akadaro, ukashaya pekuisa ndokunonichengetera ndoitengesa. Ndikuramba uramba kubatsirika. Saka Achazvitengesa uyu. Iri kunaiwa. Sandi kuti tikamuita good cop tichimutengesera zvinhu. Dzoka. Dzoka. Wonaka, uya kunokwe. Ah, zvapera kuya, zvapera. Ah, zvapera. Ah, uya.